Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Nasi ndava ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichitsvaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munodziwana pa description yechannel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tiripinde munyaya yanhasi iyo. Ndiripa mana ndepfurangu rega nditanga nekutenda vari kusubscribe nekusupporta channel yedu. Our channel is growing each and every day. Alright, nyaya ndaiva nayo sikada kupedza nguva ndemukomana anonzi Rose ari kunzi yakaita accident mukuuya kwake kubva kuairport. Hanzi mota yakaputika tai here, saka akaomana ndaivongoti mhepo dzinongotsoma isusu ka wekuzimbabwe, but naiyewo dzanga dzakaita dzakamutsoma. Saka ari kunzi hana hake kuita sekukwara because akatozokwanisa kupefoma kwaaienda. Saka tongoita tongotenda Mwari, but ndo zvakaitika kune mukomana. Kuna wangu asina kuzviziva, kuna wangu asina kuzviudzwa, kuna wangu asina kuzvinzwa. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, share and comment.